Hareruya! E, tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchiShona. Ndichivimba kuti makava nesvondo rakanaka uye ndichivimba zvekare kuti makagona kubatana nesu svondo rino rese. Tanga ti tanga tina mufudzi Chris pamwe chete navamwe vashumiri vavanga vanavo vachitidzidzisa zvakawanda wanda. Tine zvinhu zvakawanda zvatakadzidza svondo rese tichingodzidza, tichingoparidzirwa. Hareruya! E, ndinovimba vamwe wenyu makagona kutibata paminamato iyoyo. E, yakabuda pa yakabuda panhepfenyuro dzedu dzeTV, yakabuda pamhepo paintaneti, e, uye yakabuda nemitauro yakasiyana siyana, nyangwe nemutauro wechiShona yanga ichibuda minamato iyoyoyo. Tinotenda Mwari nokuda kwaizvozvo, uye ndokukurudzirai zvekare kuti patichava neminamato iyoyo zvekare, mukanzwa tichitaura nezvayo, toda kuti mu mutsvake kubatana nesu paminamato iyoyo, e, tichinamata pamwe chete, tichidzidza shoko raMwari pamwe chete. Areruya! E, ndinoda kutenda mufudzi Chris vavo, ndoda kuvatenda zvikuru nokuda kwemukana wavanotipa wekuti tigone kusangana saizvozvi tichinamata pamwe chete, tichidzidza shoko raMwari, tichisimudzirwa, tichikurudzirwa, tichitopinda minamato yedu saizvozvi, e, zvinhu zvichitofamba. Uye ndoda kukurudzirai zvekare kuti pamunopinda minamato iyoyi, musapinda muri mega. Ndoda kuti mubatane pamwe chete nevamwe, e, mopinda muri boka. Mapinda muri boka saizvozvo, moramba muchingokokana, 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 muchiwanda, e, kana muchitizivisa zvekare kuti ndo zvamuri kuita. Mukaita saizvozvo, tinobva tagona kuzoshanda pamwe chete nemi kuti ti tibve taisa chechi yeChrist Embassy ikoko kwamunenge muri, yamunogona kusangana muchibva manamata muri ikoko. Saka ndoda kuti tiite saizvozvo. Hareruya! E, ndoda kuti ndipinde muchidzidzo chandinacho nhasi. Rangarirai, e, richiri gore redu rekurongedzera, igore rekurongedzera. Takataura tikati mazuva, zuva rokudzoka kwaJesu Kristu raswedera zvakanyanyisa, raswedera zvakanyanyisa. Saka nokuswedera kwacho ikoko, takaziviswa mugore rino kuti igore rokurongedzera. Takatotaura zvakati wandei pamusoro pedzidziso yatakawana pamusoro pegore rokurongedzera iyoyo. Asi nhasi ndine chimwe chidzidzo chandoda kuti ndibatane nemi, ndi, ndi, titaurirane. Chidzidzo chatakapiwa mubhuku reRhapsody chakabuda mumwedzi waZvita, asi chidzidzo chakakosha pamuKristu woga woga ane shungu dzokuti chiKristu chake chifambe zvakanaka, ane shungu dzokuti chiKristu chake chibudirire. Kwanzi iva nemagwaro aunoziva nemusoro. Areruya! Iva nemagwaro aunoziva nemusoro. E, chidzidzo ichi, e, chimwe chikonzero ndichida kuti ti tarire pachidzidzo ichochi ndechokuti chidzidzo chakandibatsira chose kubva pandakachiverenga ndikachidzidza, chakatoshandura upenyu hwangu. E, nokuti munoona, upenyu hwechiKristu upenyu hwatinofanira kurarama, upenyu hwatinorarama. Hausi, haufaniri kungoita chiKristu chokungo chezita, chokungotaura kuti ndiri muKristu, asi unofanira ku zvinofanira kuva pachena, zvinofanira kuonekwa kuti iwe uri muKristu. Zvaunoita, mabasa ako, zvaunofarira zvinofanira kutaridza kuti iwe uri muKristu. Dambudziko rinowanzoita vamwe nderokuti vanenge vachiti vaKristu, asi ukatarira zvavanofarira, nyaya dzavanofanira kutaura, nzvimbo dzavanofarira kushanyira, zvinhu zvavanofarira kuita, zvese izvozvo zvinokusiyawo nomubvunzo wokuti muKristu here pachokwadi kana kuti bodo, nokuti anenge achingoita zvinhu zvinoda kungofanana nezvinoitwa navanhu vomunyika. Unozongoziva nezvechiKristu chake kana achinge akuudza kuti ndiri muKristu, asi wakamutarisa hauchioni chiKristu chacho. E, unofanira kuzvidzidzisa kusararama chiKristu chakadaro. Kana waponeswa wazvarwa patsva, ngazvichionekwa kuti waponeswa. Nzvimbo dzaunofarira kuenda dzinofanira kushanduka. Ngatichizviwo, ngazvichiva pachena kuti kuchechi ndokwaunofarira. Uye tichizviona uchimhanyirako nguva imwe neimwe inosanganikwa kuchechi. Hareruya. Tichiita minamato saizvizvi patinokutumirai minamato iyoyi, e, unofanira ku, unofanira kuonekwa kufarira kwako minamato iyoyo nokutozvitsaurira nguva yokupinda munamato iwoyo. Ah, usaita tsika yekungoti munamato iyoyo wauya unongoti ha ndinongounzwa ndinongopinda munamato uyu ndichingoita zvandiri kuita uchifamba hako uchidini aiwa zvitsvakire nguva wonyatsogara pasi wonyatsogara pasi wototanga ku, kupinda munamato iwoyo Hareruya. Wototanga ku wotoonekwa kuti uyu munhu wagara pasi akuda kumboita zvebhaibheri, akuda kumboita zvechechi. Kana kuti wotokoka vamwe vanhu wototi ngatigare, ngatinyarare, ngatipinde chechi. Panonamatwa uchinamata, panoimbwa uchiimbawo. Hareruya. Hareruya. Saka chiKristu ndechokuita saizvozvo. Saka Chidzidzo ichi chinotitaurira chimwe chezvinhu zvatinofanira kuita sevaKristu. Zvatinofanira kuita sevaKristu. Kwai iva nemagwaro aunoziva nemusoro. Uh, Joshua yekutanga ndima yesere kwanzi bhuku iyi yomurayiro haifaniri kubva pamuromo wako asi unofanira kuirangarira masikati nousiku kuti uchenjere kuita zvose zvakanyorwamo Nokuti nokudaro uchazviwanira mufaro panzira yako, nokubata nokuchenjera. Areruya. Mufudzi Chris vaotidzidzisa pano kwanzi mazuva ano nekuti kwava nemaBhaibheri akaturikirwa zvakasiyana siyana uye nekuti kwava nemaBhaibheri epanhare zvava, ne, zvava kunetsa kurangarira ndima nemusoro. MaBhaibheri epanhare aya anoita kuti zvisanetsa kutsvaka ndima dzaungada. uchidziwana dzakaturikirwa nenzira dzakasiyana-siyana. Asi izvi hazvifaniri kukuita kuti usaona kukosha kwekuziva ndima nemusoro. Unofanira kudziziva nemusoro kuti mweya wako ugokura. Hareruya! Saka vanotsanangura pano kuti mazuva ano nemhaka yekuti E, tava nemaBhaibheri akaturikirwa nenzira dzakasiyana-siyana. Vanhu vakuwana zvakunetsa kuti varangarire ndima nemusoro nokuti vamwe vanenge vachishaya kuti ndo yondorangarira nomusoro ndoiwana mubhaibheri iri here kana iri kana iri nokuti rimwe nerimwe rinenge richinyora ndima iyoyo neparo. Areruya! Aiwa, e, ndinovimba une bhaibheri rako raunoshandisa. Bhaibheri iroro raunoshandisa iroro ndoraunofanira kushandisa kurangarira ndima dzomusoro. Wofanira kuverenga, unofanira kuva nedzimwe ndima dzinobva muBhaibheri iroro dzaunorangarira nomusoro. Ndima iyoyo inogona kunge yakanyorwa nepamwe mune rimwe Bhaibheri, asi izive sokunyorwa kwayakaitwa muBhaibheri raunoshandisa iroro. Hareruya! Itsika yakanaka. Uye zvekare kwanzi nemhaka yekuti kwava nemabhaibheri atinowana kana panhare kana pai, e, zvaanyore kungowana ndima. Ukangonditaurira mashoko ari mundima iyoyo ndikangobaya baya kudai ndinenge ndatobuda nayo ndatova nayo. Hazvinditoreri nguva. Saka nemhaka yezvo vanhu vane tsika yokusa yokusada kurangarira ndima nomusoro. Zvakafanana nezvatinoita nenhare mazuva ano. Nemhaka yekuti tine nhare dzinochengeta mazita evanhu, dzichichengeta zvekare nenhare dzavo, e, unowana kuti vazhinji havachina nhare dzavanoziva nomusoro. Ukamubvunza kuti e, nhare yamai vako inoti ino, ino, ino chii, haachaizivi. Dzimwe nguva unotowana kuti munhu haatozivi nhare yomudzimai wake kana yomurume wake kana kuti yomwana kana kuti yechii. Nemhakei? Dzese dzirimo Wakadzichengeta dzose saka pose paanoida anongobaya baya yotobuda obaya baya yotobuda. Saka ne, zvi, midziyo yatinoshandisa iyi yakuita seyotipa usimbe hwokurangarira zvinhu nomusoro wedu nokuti midziyo iyoyo inorangarira ino, ino zvinhu zvose zvatoda kurangarira inozvirangarira ino isu tosara tisisina chokurangarira asi munoona Kana tasvika kushoko raMwari izvozvo hazvibetseri ndozvatiri kudzidziswa. Shoko rinofanira kunge riri mauri. Haufaniri kuita rokuparapatika uchitsvaka kuti riri kupi ndirirangarire. Aa, ngarigare riri musoro mako. Kana riri musoro mako, ndokuitira kuti pose paunorida unokasira kurivhomora uchiribudisa uchibva warishandisa, uchiritora uchibva warishandisa. Asi kana riri kunhare kwako uko, pauchanotsvaka nhare yako ukawana yakadzima, hauchatozivi ndima. Ukatonzi simuka usina kubata usina kubata usina mudziyo wawakabata ukanzi simuka utaure hauna kana ndima kana imwe yaunoziva. Izvozvo hazvina kunaka. Kwai kurangarira magwaro nemusoro kunobatsira pfungwa dzako kuti dzigone kuchengeta shoko raMwari nokuti pfungwa dzemunhu isuo rinoshandiswa kupinza zvinhu mumweya wemunhu. Izvi ndizvo zvatinoona muna 2 VaKorinde yechina ndima yechina. Saka shoko raMwari rinofanira kunge riri mupfungwa dzako kuti rigone kubata upenyu hwako. Kana riri mupfungwa dzako, ndiko kuti ugone kuritaura. Zvino kana shoko raMwari rikaita zvokutaurwa nomuromo, rinobva rava nesimba rinosika zvinhu. Areruya! Saka kwanzi shoko iri rinofanira kunge riri mupfungwa dzako. Unofanira kuti wakavata ukapepuka uchinzwa pamwe panhu panorwadza wogona kutotaura shoko ramwari ipapo usina kufanira kutanga kutsvaka kunovhura chimwe chinhu wototaura shoko ramwari wototaura ndima yebhaibheri uchidzinga nokurwisa marwadzo iwayo uchifamba uri wega unofanira kugona kutongo kutanga kutonamata unogona kutanga kuto unofanira kugona kutanga kutonamata uchishandisa shoko ramwari uchiritora kubva mumweya mako saka shoko iri rinofanira kunge riri mumweya mako rinofanira kunge riri mu rinofanira kunge riri mumwoyo mako Hareruya. Kwai unofanira kugara uchirirangarira usiku namasikati. Ndozvatataurirwa e, mundima yatavhura nayo. Hareruya. Kwai saka paunoverenga Bhaibheri rako, wana dzimwe ndima dzinokunakidza dzinosara dziri mumwoyo mako uchigona kudzitaura nemusoro. Izvi zvinobva zvakubatsira kugara pfungwa dzako dziri pashoko raMwari. Paunenge uri kuita izvi, Shoko raMwari rinopedzisira rava kutonga mumweya mako. Saka kwanzi paunoverenga Bhaibheri paya, e, unofanira kuwana dzimwe ndima dzinokunakidza dzinosarawo dziri mumwoyo mako, dziri musoro mako. Kuda tatumira Rhapsody. Paunoverenga Rhapsody rako, pane ndima dzatinokupai dziya dzinenge dziri pachidzidzo ichocho cheRhapsody chomusi iwoyo. Tsvaka imwe pandima idzodzo wodzokerera kundima iyoyo uchiitarira e, uchiitarira uchiirangarira worangarira painowanikwa worangarira manyorerwo akaitwa ngatimboti wawana wa ndima eh, yokuti nokuti mwari vakada nyika nokudaro vakaipa mwanakomana wavo kuti e, mwanakomana wavo akaberekwa ari mumwe chete kuti ani nani anotenda kwaari arege kufa asi ave noupenyu husingaperi Johani yetatu ndima yegumi nenhanhatu. Kuda watarira ndima iyoyo ndo yaunoda kurangarira wanga usingagoni kuirangarira nomusoro. Unoitora ndima iyoyo woitarira worangarira kuti ndiJohani yetatu ndima yegumi nenhanhatu. Wotaura uchizevezera kuti Johani, Johani yetatu ndima yegumi nenhatu. Wochiiverenga wakaitarira wotarira wovhara e, bhaibheri rako woidza kuitaura nomusoro ukaona pawagumira wodzokera zvekare woitarira woidza kuitaura nemusoro woitarira zvekare woidza kuitarira kutaura nomusoro ukazviita katatu kana kashanu unenge wagona kuitaura nemusoro ndima iyoyo warangarira payakanyorwa warangarira manyorerwo ayakaitwa Uchibva ipapo kuda uri kufamba famba womboidza kumboitaura uri wega ukaona wa isisabudi wodzokazve wotarira mubhaibheri rako woitarira zvekare woiverenga wovhara bhaibheri rako wotaura woitaura nomusoro ndima iyoyo ukazviita izvozvo e, kashanu kana kanomwe kana kai inenge yapinda musoro mako ndima iyoyo inenge unenge wakuiziva mangwanazve wowana imwe yaunoita saizvozvo mangwanazve wowana imwe yaunoita saizvozvo mangwana wowana imwe yaunoita saizvozvo hareruya panopera svondo watova nendima kana shanu dzawava kuziva nomusoro rimwe zuva wambogara pasi uchimborangarira ndima dzawakadzidza svondo rese inenge yakuda kubuda musoro mako wovhura bhaibheri rako woitarira zvekare uchiidzosa uchiidzosa. Asi kunyange ukazosvika pamwe pokuti hauchakwanisi kudzidzosa dzese, ndima iyi inenge yatova mumwoyo mako, inenge yatova mumweya mako, haichatobudi. Hareruya! Unogona kunge usiri kukwanisa kuitaura nemusoro nomazvo, usina shoko raunosiyirira, asi yatova mauri, waakutoiziva, uye painowanikwa waakutopaziva. Hareruya! Zvokuti kana woda unogona, unogona kusaibudisa zvakanaka, asi unoibudisa. Hareruya! Saka ndo zvaunofanira kuita izvozvo. Zvijaidze saizvozvo. Hazvikutoreri nguva yakareba. Hazvitombokutoreri nguva yakareba. Chinhambo chimwe chete, zviviri kana, kana, kana zvitatu, unenge watoita zvandataura izvi. Imwe ndima yatopinda musoro mako. Mangwana woita, mangwana woita. Panopera mwedzi, watova nendima dzako 30 dzawakutoziva nemusoro kana kuti dzawakutoziva padzinowanikwa. Nokuti ukasadaro gore rinogona kungopera, agoita makore maviri, agoita makore matatu, mashanu, gumi, usina ndima itsva yawadzidza nomusoro. Hareruya! Saka haufaniri kuita saizvozvo. Kwanzi ronga kudzidza ndima imwe chete nemusoro zuva rimwe nerimwe. Unozoshamiswa nekushanda kunozoita shoko raMwari muupenyu hwako. Hareruya! Saka ndati chiKristu ndechokutorongera. ChiKristu hachisi chongoti handiri muKristu wosiya zvakadaro. Unofanira kutorarama chiKristu. Unofanira kutoita zvinotaurwa neBhaibheri zvichinzi itai zvakati, itai zvakati, zviite. Hareruya! Zviite. Ndima yatatavhura nayo apa, Joshua yokutanga ndima yesere, yati kwanzi bhuku iyi yomurayiro haifaniri kubva pamuromo wako, asi unofanira kuirangarira masikati nousiku. Irangarire, ndozvatatoudzwa. Unofanira kuirangarira. Saka shoko raMwari ratotiudza ka kuti tinofanira kurangarira ndima dzakanyorwa muBhaibheri. Ratotiudza kuti tinofanira kurangarira. Hareruya. Saka chiKristu, basa rako semuKristu kuita zvaunenge wataurirwa neshoko raMwari. Wanzirangarira. Hareruya. Wanzirangarira. Bhaibheri rinotaura pamusoro paTimoti. Pa, pa Pauro anga ari kunyora kuna Timoti achiti, Timoti, kubva paudoko pa, pa hwako wakaziva magwaro anoponesa, wakaziva magwaro. Kureva kuti Timoti waiva nendima dzaaiziva, waiva nemagwaro aaiziva. Muchiverenga muzvinyorwa zvaPauro, munomuwana achi, achinyora achinyora eh, zvimwe dzimwe ndima dzekusungano yekare achinyora achitaura pamusoro padzo. Asi kuda mungati akuda ah, paainyora wanga achinyora akatarira. Tinotowana pane imwe nzvimbo achinyora achinyora achitaridza kuti haasi kuziva kuti ndima yaanyora iyi iri kubva papi chaipo chaipo. Asi achingonyora achingoti ah mumwe mu, muna mapisarema wakataura achiti, asingatauri kuti mapisarema ipi yacho. Hareruya. Kureva kuti ndima iyi yaiva musoro make waiiziva asi wanga asisazivi kuti iri papi chaipo chaipo. Kureva kuti wakatombo wakaitarira akaiverenga akaiisa musoro make. Ndozvaunofanira kuita wewe. Dzidza kuva nendima dzaunoisa musoro mako uchigona kudzitaura e, nomusoro. Hareruya. Regai tinyengetere. Baba, ndoda kutendai nezita raJesu Kristu. Ndinopa mbiri kwamuri. Ndinopa kudzo kuzita renyu nekuti muri Mwari vakanaka. Ndinokunamatai, ndinokukudzai. Muri mutsvene, hapana wakaita semi, hapana unoshanda semi. Ndoda kutenda, ndoda kwomumwe nomumwe wandiri kupinda naye iko zvino ndichinamata naye, ndichitaura chiropafadzo pamusoro poupenyu hwake nezita raJesu Kristu. Baba, ndinokutendai. Ndinotaura kuti anobudirira pane zvaanoita uye anobudirira. Shoko raMwari rinoramba richiwanda maari sekurayira kwamunoita muchiti shoko raMwari ngarigare mamuri riwande. Shoko raMwari rinogara maari uye rinogaramo rakawanda richiwedzera zuva rimwe nerimwe. Zuva rimwe nerimwe shoko raMwari riri kuwedzera maari uye richikura, richikurira zvinhu zvese, richikurira urwere mukati menyama yake, richikurira urombo, richikurira mabasa ose aSatani kubva muupenyu hwake. Baba, ndinokutendai, ndinokurumbidzai muzita raMambo Jesu Kristu. Amen. Haleluya. E, zvakanaka. Regai tisangana zvekare. Tichinamata pamwe chete. Tozosangana musvondo rinouya. Mwari vakuropafadzei. Amen. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 931 kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 5 star 58225 hash motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody, zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti star 205 hash mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyange musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova star 205 hash mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.